Skeo. Fundisi. Inenda shikamuripa. Man of God. Ayo. Brother Bright. Ishevaneo. Hallelujah. Aiwa. Matosuka richitogadzira maridzo yekuchechi kamangwana kakuchechi ka. Chigara yapa Brother Bright. Fundisi mune agara yapa. Fundisi mune rudo. Aiwa. Andimufenda kafuda chechi izvo. Zvogaire. Ukodori munhu wamwari uchishanyirwa ka. Nevatende kudaika. Togara. Aiwa gara. Saka mufundisi. Nyenda wena iwa. Ndakazongovhura business ende tine vamwe vangu mapartnerships kuti business iroro ndinotenda kumwari. Sure. Ishanga akudzwe. Aiwa. Ndizvo ndakataura paya brother. Ndikati ukapota chibvisa chegobi chako ishe vanokurangarira vanotaura mushoko ravo. Vanopindura. Vakati ndiedzei mukaona ndisingamazarure. Atozarurwa kai. Ndoda kukuvimbisa kuti ini ndichava first client yako mubusiness iroro. Pamusoro pazvo nechechi yese vana vese vesangano vachava maclients ako before gori rinolapera tese tinenge titori maclients ako takukusapota. Handizivi kana manga muri free izvi tongonodi kutonofurakidza. Ndononamatira zvoga ngatiendei mhaka bhaibheri rinodiwa imime. Mufundisi. Aiwa furenya. Ndoita inini. Yes. Ndozondoita bhaibheri. Alright, rega ndivhure. No business randundi ndini ndiri kutanga ini. First client murume. Anokwara. Let's talk. It's okay. Get it? It's okay. Makundirofa tikesti. Saka udoti muchechi mangu musare munhu kana ndichiti munhu wese ari kutoita zvawo. Support. Chitaura kuti vana vesangano handiti zvakadai. Akazondisapotiwo pazvinhu zvangu mufundisi. Mwana wesangano. Saka uda kuti vana vangu vese vechechi vapinde mumabhokisi waya. Handi munoona? Ndingaite mari yakaita sei. Alright, it's fine.